wake up in the morning, I get on my knees. I did learn from the Master, he taught me to pray. I read on from the scriptures, the patience of Job. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. When you get into trouble, lift up your head and look up to the mountains where your help comes from. You surely have a refuge all night, all day. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Why don't you trust in him? He's faithful and true. He promised to take us home on his soon return. Hold on and never look back. Believe in his word. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend, the only comforter when you feel you are alone. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Tinokuchingamidzai mose ku rusando rwedu semazuva ose mukudzidza shoko raMwari, kuti vanhu vaMwari vakomborerwe takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Paservice ino toda kuti tidzidze kubva kubhuku raMark chapter 4. Mark chapter 4 verse number 35. Pane nyaya inondikomborera, nyaya yandinovimba kuti muchakomborerwa nayo panguva ino tiri kudzidza shoko raMwari. Musoro wenyaya unoti iwo mhepo dzacho dziri kufamba sei. Mhepo dzacho dziri kumbofamba sei ndiwo musoro wenyaya. Toda kuti tiverenge kubva mubhuku raMark chapter 4 verse number 35. Musoro wenyaya unoti Jesu unonyaradza dutu remhepo. Zvino nezuva iro ava madekwana wakati kwavari, ngatiyambukei mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye mugwa. Vakangodaro mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura
akarova gungwa rikanga roda kuzara, asi iye wakanga ari mushure megwa avete pamutsago. Vakamumutsa vachiti kwaari, mudzidzisi, hamuna hanya kunyange tikafa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Vakatya nokutya kukuru, vakataurirana vachiti, ndianiko uyu? Nokuti mhepo yanyarara uye negungwa zvinomuteerera. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Inyaya yakajairika kana tiri kudzidza shoko. Inyaya yakajairika kuvadzidzi vezvidzidzo zveshoko raMwari. Inyaya yakajairika kuvatendi vechiKristu. Inyaya yakajairika zvikuru sei even kuvana vezvikoro vanodzidza religious studies. Inyaya yakajairika kune vanoverenga Bhaibheri. Ndoda kuti tizive panguva ino kuti zvese zvinobuda mukati meshoko raMwari, hapana zvinofanira kutorwa zinyekenyeke, hapana chinofanira kunzi chakajairika, nemungari yokuti kana Jesu aripo, kureva kuti shoko raMwari raitoereswa. Jesu haagoni kuva paprogramu inonzi haina basa. Kuti mucherechedze Bhaibheri, shoko raMwari rinoti ava madekwani vakapinda mugwa, vakafamba nepamusoro pemvura vari mugwa, vakuenda. Jesu akarara pamutsago. Rimwe Bhaibheri, rimwe zvinyorwa zveshoko raMwari zvinotizvo akanga akarara pasi pechikepe. Vadzidzi vari kutyaira chikepe, vana Peter, vana Andrew, nana Matthew vakanga varipo vachityaira chikepe, vari kutyaira chikepe kudai. Bhaibheri rinobudisa pachena, zvino dutu guru remhepo rakamuka panyanza, nyanza ikashumba kuzara. Regai ndikutaurirei vanoziva nyanza. Bhaibheri kana rati dutu guru rakamuka, munonzwisisa hasha nemafungu neukasha nemananda anobuda pachiso chenyanza. Ukaona vatyairi vechikepe vakanga vakajaira kufamba pamusoro pechikepe vachiziva mhando dzose dzemhepo, vakatanga kuridza mhere. Vana Peter vashasha dzekuraura hove, shasha dzekutyaira pamusoro penyanza. Ukaona vakuchema vachiti, Ishe, makararireiko? Tavakufa. Zvebi rufu rwakanga rwakunhuhwa. Vakomana vakanga vakutoraira nhaka vachiti, hatifungi kana tikabuda mhiri kwenyanza, hatifungi kana tikadzoka mhiri kwenyanza. Chandinoda kuti muzive vanhu vaMwari, kunyange tiina Jesu, mananda emhepo anogona kubuda mukati meupenyu hwedu. Jesu ainai. Jesu akatorara pamutsago, mhepo haina kuzengurira kuataka chikepe nekuti muponesi aripo. Ndoda kuti muzive vanhu vaMwari, even we are the disciples of Jesus, even tikava vadzidzi vaJesu, mananda emhepo anotiteverera. Kunyange tikava vafundisi, kunyange mukava maprayer warriors, kunyange tikava vaimbi, kunyange tikava mabishop, kunyange tikazikanwa kunzi tiri vana men of God, hazvigoni kuti tirarame upenyu hwakati tsurumete. Teresai vanhu vaMwari, nakuti muzive panguva ino kuti even vanhu vaMwari vanosangana munguva dzekutambudzika, even vari vatendi. Rangarirai Lazarus, yakanga iri shamwari yaJesu yaidikanwa, but naiye akafa. Kunyange shamwari dzaJesu dzinofa, kunyange shamwari dzaJesu dzinosangana nemananda emhepo, kunyange shamwari dzaJesu dzinofirwa nevadiwa, kunyange shamwari dzaJesu dzinoita maheartbreaks, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kutodivorsa mamarriages, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kuita nherera, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kusangana nemhepo dzokuita shirikadzi, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kudhiraivha motikari dzikarovera mahedhoni. Ndoda kuzivisai vanhu vaMwari, kunyange zvakadaro tina muponesi pasi pechikepe, tina muponesi pasi pechikepe. Chaunofanira kuziva munhu waMwari
ndechekuti kana mananda auya unorangarira here muponesi. Nakuti muzive chinhu ichi, vakomana vakati vatsaya kutyaira chikepe vachifunga kuti vangayambuka mhiri, vakanganwa kuti vana muponesi. Chaunofanira kuziva mukati merwendo rweupenyu, rwendo rwechikristu, hatigoni kutyaira chikepe tina muponesi tikaramba takanyarara. Mananda hatingakwanisi nekuti aripo akasika mananda, akasika mananda, akasika mafungu, akasika mhepo. Ndiyezve akasika munhu ari kutyaira chikepe, ndiyezve akasika nyanza. Saka ziva muridzi wezviro, ziva muridzi wezviro. Vanhu vazhinji takatora upenyu tikahwisa mupoketi, tikafunga kuti tisu vana maziva zvose, tokanganwa kuti kudenga kuna Mwari. Vamwe vakati vakomborerwa vaguta nyemba, vakakanganwa muponesi akavasimudza kusvika pavakasvika. Vamwe vakati vaenda mhiri kwenyanza, vakakanganwa Mwari akavaponesa. Asi regai ndikuudzei, mananda kana akauya muupenyu, zviri nane kurangarira muponesi. Rangarira muponesi wako. Tereresai vanhu vaMwari. Vakomana vachema, mukomana akarara. Ini ndine mubvunzo ini, ko mananda aya aita sekuti ari kungoafekta kana kuti ari kubata-bata vakomana vaityaira chikepe, yeti Jesu anotaridza kuti he was at peace. Haana kumbobvera anzwa impact yemananda. Sei asina kunzwa impact yemananda? Ponesi akarara pasi pechikepe. Tereresai vanhu vaMwari, nakuti muzive chinhu ichi. Vakomana vakati vachifamba vakarangarira kuti tina muponesi, vakarangarira kuti tina muponesi. Ende zivai kuti bhaibheri pakutanga richinyora ratiro pavhesi namba 35, ava madekwana apa paita mananda, upenyu hwako hwasvika pamadekwani, zuva raakudoka mukati meupenyu, wosanganazve nemafungu emhepo, wosangana nedutu remhepo, punishment plus good move, kwadoka plus mafungu emhepo asina kujairika. Ukaona vanhu voshedza achitsvaka muponesi, asi dziridzo nyanzvi dzekutyaira chikepe pabiravira renyanza, kureva kuti varume vapererwa. Apa kwadoka, hakuchina rubatsiro. Chero vakadeedzera uko neuko, hakuchina rubatsiro, kwadoka. Asi apa pauya mananda mukati meupenyu hwako, kwadoka kwauya mananda. Vechishona vanoti mbudzi yemurombo haitizi bere. Ndiyada kutoona kuti imbwa rudziko iyi yobva yanzi mbandi nebere, asi mbudzi dzakawanda dzevafumi ndo dzinotoona kuti rebere dzotiza, asi yemurombo hwani iyoyo ndiyo isingatizi bere. Apa kwadoka munhu waMwari, kwadoka manandazve, mafungu panyanza ava kuataka. Toita sei? Tiri kutsva kwese sefodya, uku inotsva uku yakarumwa. Ndo patasvika mukati meupenyu, tichaita sei kana tasvika pakadai? Apa kwadoka, apa tasangana nefungu remananda. Vana vari kurwara, asi vana havarwara. Baba vakatiza vakarovera muJoburg, baba vakatiza vakarovera muMozambique. Kwadoka wasangana nemananda, kwadoka wasangana nemananda. Maiyo muri kuzaka, kwadoka masangana nemananda. Baba muri kukaroi, kwadoka masangana nemananda. Mukoma muri kumoza, kwadoka masangana nemananda. Mai muri kublawayo, kwadoka masangana nemananda. Chinokosha munhu waMwari, kana wasvika panguva yakadai, pabiravira reupenyu rekuti ramangwana rako hauchazive kuti zvichazovei, pavakudiwa kuti unoziva here wekudeedza. Panguva yakadai uri pachomanikidza, apa kwadoka, nyika yose yakanyarara, iwe nemafungu ndimi muri kunetsana. Pavakudiwa kuziva wekudeedza. Panguva dzakadai ukasanyatso kuverenga nhano dzechikristu chako, vamwe vanoedzegwa vari pan'anga. Ukasaverenga nhano dzechitendero chako, vamwe vanoedzegwa vari pavaprofita venhema. Kwadoka apa pane mafungu, kwadoka munhu waMwari, hauna wokuvhunza. Shamwari dzakutiza mananda eupenyu, muponesi asi akarara. Ponesi akarara. Ndoda kuti ndifarire vakomana vadzidzi vaJesu. Chekutanga vakarecogniza
kuti watinaye is not an ordinary man. Watinaye is none other than but Jesus, the Son of God, the Almighty. Akatanga kuraira kuti ndichava wandichava ku Old Testament. Vanapita vevapo asi vanamete havana kuti Peter ka ndiwo mkuru, ndiwo unoziva. The sons of Zebedee vaivapo asi havana kukonsultwa, asi vese vakatenderana kuti tine murume ari extraordinary, asina kujairika. Let's try our master. Vakomana vakadeedza, naishe makarara sei kuti chifa. Muri mberi vanhu vaMwari, kuudza muridzi weupenyu kuti makarara sei kuti chifa, kuudza muridzi wegungwa kuti gungwa rotiuraya, kuudza muridzi wemananda kuti mananda mafungu akuda kuti paradza, kuudza muridzi wemunhu kuti makatisika tava kufa. Chinondifadza, Jesu unotamuka, anoti achimuka hana kuvhunduka. Kwachiverengera kamumukiro kaakaita, ndofunga akatomuka achitozamura kuti kochiko, nokuti dutu remhepo rakanga kunyange vaiva muchikepe chimwe chete. Kusheka baita chikepe hakuna kumutsa Jesu. Amena kuti ndiri kunzwika here kunzoko. Mhepo payaishekesa chikepe, vakomana pachaita sechida kutsemuka, chikaenda rimwe side, vese vaindoti maiwe, vachitochema vari kuko, vanoti maiwe. But pavaishekewa nechikepe chichishomba kudambuka, gungwa richiita serava kuzara, sepavakuita tsunami, asi muponesi haana kushekewa. Haangashekewi nechisikwa. Iyi pfungwa inongobudisa kuti tinonamata Mwari mukuru anoti kana tichishekewa tiri muproblem. Iye anenge ari muproblem yenyu achinyemwerera kuti zivaiwo kudeedza. Vakomana unodeedza muponesi. Ponesi makararireiko? Tava kufa. Ponesi makararireiko? Tava kuparara. Jesu anomuka, anobva ati mananda nyarara. Anonyaradza dutu, anoti dutu nyarara, anoti gungwa nyarara. Vesi inotiyo chiripo ripotyo, mhepo negungwa zvakanyarara. Haizi mhepo chete yakanyarara, but it was a combination yemawaves pamwe chete nenyanza zvabatana, ndo zvaisumudza hasha yakapotsa yadambura chikepe. Now kana uchiverenga bhuku raGenesis 1 verse number 1 inotiyo pakutanga Mwari akasika denga nenyika, yozoenda mberi akaparadzanisa nyanza, nzvimbo ine mvura akaiti nyanza, nzvimbo yakaoma akaiti nyika, kutoreva kuti nyanza ndeimwevo nzvimbo yakatosikwa yakazvimiririra, ndo yaakanyaradza iyoyo nyarara, akanyaradza mhepo nyarara. Vhesi inotiyo zvakanyarara chiripo ripotyo, ipapo mhepo dzakanyarara. Vakomana vakatarisana kuti deva vakomana vamazona kuti mawanikaya munhu rudziko amupo vanhu vaMwari. Vakomana vaifamba naJesu every day vachiona minana nemabasa esimba aaita, but vakanga vaposati vaposhamisika. Nemhaka yei vakanga vasina kuposhamisika? Nokuti maproblems aisolvwa naJesu kune vamwe vanhu akanga asingaafekti ivo, saka vaishamisika. Vanhu vaiporeswa nevanhu vaiporemeserwa hama dzavo, asi zvakazoti zvavaafekta ivo, ndopo vakati Mwari ngaakudzwe munhu rudziko. Zvimwe zvacho zvotoda kuti uafektwe, kuti unzwisise simba raMwari. Kwazviona zvichiitika kwevamwe haungazvinzwisisi. Hamuna kundidzora vaMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite nherera kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite svimurume kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti imba ife kuti ugonzwisisa, kuti imba itsve nemoto ugonzwisisa simba raMwari. Vana Pita vaifamba naJesu, but hapana kana zuva rimwe chete randinorangarira ravakashamisika vachiti uyu munhu rudziko. Unenge uchifamba nemudzimai wako nemhuri, uchifamba wotozoshamisika, vana voti uyu munhu rudziko, ivachiziva kuti baba vedu.
seiko vachishamisika? Waita chinhu chinovaafekta ivo asi chichivakomborera nekuvasimudzira. Wobva wakutarisisa kuti uyu munhu rudziko uyu aifamba naJesu. Tereresai vanhu vaMwari, mhepo yakasimuka pagungwa hatina kupuwa rekodhi yekwayakabva. Hamuri peri vanhu vaMwari? Imhepo yakangosimuka yakananga chikepe chevakomana, ende hatina kubudisirwa pachena neshoko raMwari kuti zvaiva zvikepe zvingani zvaiva panyanza zvakaafektwa nemhepo. Ende bhaibheri harina rekodhi yezvimwe zvikepe zvakatsumba kudambuka uyezve manandaya akanyaradzwa pagungwa, akanyaradzwa echikepe chanapita here, kana zvimwe zvikepewo zvakanyarara. Zvimwe zvikepe zvakanyarara, bhaibheri rakapanyarara ipapo. Asi chandinonzwisisa, mhepo iyi inogona kunge yakatoafekta mamwe mazi house boats akanga ari kumhenderekedzo nepakati penyanza, vachitodawo kuda kufa asi vakashamisika. Mhepo yanyarara asi vasingazive vainyaradza. Simba raMwari, kana Mwari akataura, zvinoafekta nyika yose. Mwari akadeclare drought, rinoafekta nyika yose. Koga kana ataura kuti Lazaro muka, ndopanomuka Lazaro chete. Pati akati mananda nyarara, gungwa rese rinonyarara. Dai Jesu asina kutaura kuti Lazarus muka, akangoti muka, nana sinyoro vakafa vaimuka neroro zuva, nana zviruvi, nana magwenya, nana majenjenje, nana madhuve, nana save vaidai vakamuka nezuva iroro. But Jesus said to be very specific, akati vamwe vose nyararai, anofanira kumuka ndiLazarus. Kana mkuru ataura, ndiani angapikisa? Kana mkuru ataura, ndiani angapikisa? Vamwe vakanga gungwa rese rakanyarara, kureva kuti vamwe vakanga vachichemaonekavo kachikepe kemangamanga, vaiva kuda kufa. Mananda paakanyarara, mafungu paakanyarara. Impact yeizwi raJesu rakanyaradza nyanza yose. Impact yechitendero chanapita chakanyaradza gungwa rese. Impact yechitendero chako mudikani mudzinza rekwenyu inogona kunyaradza mhepo iri kuafekta dzinza rose. Ndiri kuti mudikani uri form 4, impact yekuziva Jesu inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hama yangu uri kuHarare, impact yekubvisa chegumi inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hei hama yangu uri Nherera, impact yekuchitendero chako inogona kuti dzinza rose risimudzirwe, nhamo dzese, mwechina yese inyarare mukati medzinza. Nekuda kwaPeter, James naAndrew vari mukati mechikepe, vanhu vagorarama vachishaya kuti tiri kufefeterwa nemhepo yakanaka kudai sei. It is because munamato evatsvene vanotenda kuna Jesu. Jesu wava vari kukomborera nyika yose. That's why munyori achiti kuna Habhakuku, vanhu vangu vanodanwa nezita rangu wakazvininipisa, wakanamata, wakasiya zvakaipa. Not everyone. Habhakuku haasi kutaura kuPovho, ari kutaura kuvanhu vaMwari vanodanwa nezita raMwari. Ivo wakazvininipisa, wakanamata, wakasiya zvakaipa. Hanzi nyika yavo yose ndichaipodza, ndichairapa. Ko nyika ndiyo ine varoyi, nyika ndiyo ine vavengi, nyika ndiyo ine mbavha dzinongozoona zvinhu zvakufamba zvakanaka munyika. Voshaya kuti zvaita sei? Vanhu vaMwari vanamata, Mwari ndobva arapa nyika yose. Nevaroyivo vakutodya vachiguta, nesimbe dzakudya chiguta, nekuti somehow kune vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vakangoona zvikepe, mhepo yanyarara panyanza, vakashaya kuti zvaitika sei. Yeti kune vakomana vane chitendero chakasimba muna Jesu Kristu. Pfungwa yekupedzisira yandoda kuti tibate munhu waMwari, ipfungwa yekuti mhepo payakauya panyanza, bhaibheri harisi kutipa rekodhi yesosi remhepo yechakonzeresa, but isesu sevatsvene tinonzwisisa kuti chese chinodisturba chitendero chevatsvene
ma-external forces anobva kuna diabolos. Tenderanai neni vanhu vaMwari kuti mhepo yakasimuka pana chapter 4 ya 35 yaMark muNew Testament. Mhepo iyi tenderanai neni yakanga ichibva kumuvengi. Yakanga ichibva kumuvengi. Vakomana vakazama kuita zvose, probably havana kuziva kuti yakanga iri mhepo yemweya, nokuti unyanzvi hwavo hwepanyama hwokutyaira chikepe hwakanga watsaya, asi zvakaramba. Vakatozotsvaka muponesi wezvemweya kuti anyaradze mhepo. Mhepo yakanga isingadi unyanzvi hwekudzidza kunevhigeta pamusoro penyanza. Mhepo yakanga isinei nevanoti isu tiri nyanzvi dzekuraura hove. Mhepo yakanga isinei nevanoti tiri makapteni emakore. Mhepo yakanga yabva kune muvengi. Saka vakomana vakazama kutatarisana nemhepo, asi dambudziko ravakaita vakangofunga kuti mhepo iri ordinary. Vakati ticharwisana nayo mhepo iyi kusvika taihwina, until vazonzwisisa kuti kamurovere kwemhepo iyi nekamurovere kairi kuita chikepe inenge mhepo isina kujairika iyi. Yotoda muridzi anonzwisisa the spiritual realm. None other than but Jesus Christ. Komana ane simba. Vakazoudza muridzi zvikanzi makanyarara seiko, makararireiko, tichifa naimponesi mungafare here kana tikafa. Jesu akadeedzera peace be still. Munhu waMwari, iwe neni hatina simba rekurwisa diabolos. Hatigoni kuenda school of theology kundodzidza kurwisa diabolos. Chatinogona kundoita kudzidza mavhesi, but kana yekurwisa diabolos inoda Jesu pamberi. Iwe neni munhu waMwari hatigoni kumuka tichisimudza masimbi kuti tite mamuscles ekukwanisa kurwisa diabolos. Taita wana wadiki, isu takaberekwa mbereko yezvivi. We are inclined to sin. Propensity yechivi iripo patiri. Hatigoni kurwisa chitema kana tisiri muna Jesu Kristu. Kana tiri muna Jesu akaenda pamberi pedu akati peace be still. Umbavha unopera, corruption inopera panyika, kuchiva kunopera, upombwe hunopera, kuwirirana nevanhu vasinganamati Mwari kunopera, chitendero chigova chitendero chitsvene. Saka ziva sosi yemhepo. Mhepo iyi yakanga yabva kuna diabolos. Saka neimwe nzira muparidzi panguva ino ari kungoti kune mhepo dzinobva kuna Satani. Ndosaka vachinzwa vanhu vachiti pasimuka mhepo, pasimuka mhepo. Asi dzimwe mhepo ndinoshamisika semuparidzi kuti vanhu vanenge vachida kuba pakambani, then musi uyoyo vakuru vekambani voti nhasi tiri kukusechai. Vanhu vobva vati pachabiki pasumuka mhepo. Imhepo rudzi dzasumuka. Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakaipa, imhepo dzakaipa here. Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakanaka, imhepo rudzi. Saka ziva mhando yemhepo. Handizivi muri kundinzwa here vanhu vaMwari kunze uko. Munamato wangu ndokuti shoko iri risvike rakajeka, rireve upenyu mukati meupenyu hwako, rireve rufu kune vasingadi shoko. Teresa munhu waMwari, regai ndikutorei kubhuku raJona. Profita Jona ari muOld Testament. Jona munomuziva, Mwari amutuma kuenda kuNinevhe. Teresa munhu waMwari, komana akati akagara ega ari pamba akati Mwari ada kundijairirei ini ndiende ndinoparidza ndichisiya madhiri angu. Komana akati ndichatiza pamberi paJehovha. Akapinda muchikepe chaienda Tashishi kutiza pamberi paJehovha. Mwari ngaongwe. Mwari akamuona zvikandoda kudhila naye, ende uyu handisi kuda kuti afe, asi ndoda kuti azive kuti kana atumwa nevakuru vane ndangariro dzakanaka pamusoro pake. Pane vanhu vanofunga kuti kutumwa naMwari it's a burden. And for your own information, kune vanhu vanozvidza vanhu vaMwari, vanovatorera pasi, vasingazive kuti vakomanawo vanofamba neshoko raMwari vakabata upenyu hwenyika mumaoko ake. Even vazitungamiri vedzinyika dai consulta kuvanhu vaMwari vaigona kupiwa madirections ekuti Mwari ati nyaya iri kuNinevhe. Komana anosvika paTashishi, anopinda muchikepe chaienda kuTashishi. Dakuti ucherechedze munhu waMwari, bhaibheri riri kubudisa pachena kuti
kuti akawana chikepe chaienda Tashishi chava kutoenda. Ende ndoda kuti uzive, once wafunga kutiza pamberi paJehovha, Satan anoprovide ma resources and the convenience yacho inenge iriko. Haunonoki kuprovidwa nekupiwa service na Satan. Akatosvika achidaidzera, wana ariega Tashishi asina luggage, komana akatoti tiri pano, achipinda chikepe chikatanga kuenda. Mwari ndobva andosangana naye paMediterranean Sea pakati penyanza. Bhaibheri rinotiro Mwari akatuma mhepo inopenga pagungwa. Kuna chapter 4 ya Mark tadzidza Satani akatuma mhepo inopenga pagungwa. Ndatiziva mhando yemhepo dziri kunetsa muupenyu hwako. Ziva mhando wakakurira muchechiwe, doro riri kukuramba, ukarima unorutsa, ukarima unorwara. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Vamwe vakakura vachirima havana problem, iwe ukarima unobirwa, ukarima mota inorovera. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Usaita zvausina kujaira. Uri mukristu kumba kwenyiwe, wakakurira mukristu iwe, une chitendero chaJesu Kristu, seiko uchiita zvausina kujaira? Ziva mhando iri kukunetsa yemhepo muupenyu. Mwari akatuma mhepo inopenga pagungwa. Pana bhuku raJona, muprofita Jona chapter 1, pabhuku raMark chapter 4 verse number 35. Satani akatuma mhepo, kureva kuti varume vawira vanogona kutuma mhepo. Saka zvaakutsvaka iwe semutendi kuti uzive kuti mhando yemhepo iyi inoda solution yandinopa ine here kana kuti inopiwa naMwari. Kana Mwari atuma mhepo pagungwa, chikepe chakashumba kudambuka. Zvakaita chikepe chipana Mark chapter 4 ndo zvakaita chikepe chipana Jona chapter 1. Asi mhepo idzi dzaiva dzakafanana, asi masources emhepo ndo aiva akasiyana, nemasolutions emhepo ndo aiva akasiyana. Mhepo yekuna Mark yaida Jesu, mhepo yepana Jona inoda Jona kuti adaire ega aite solution. Mukomana anoti mukangondikanda mumvura mhepo inonyarara. Ende mukomana aiva akararawo pasi pechikepe, Jesu aiva akarara pasi pechikepe, Jona pasi pechikepe, Jesu pasi pechikepe. Uri kuona here the great deception? Zvikasinzo nanganidza soko raMwari kuti zvabva kuna Mwari ndezvipi. Ukasaita zvekutamba unonamata Satani uchiti ndiMwari, nokuti Jesu apa akararawo muchikepe, Jona akarara muchikepe, ende pese paita mhepo, ende pese paita macomplainants. Vaiva muchikepe pana Jona vakati naiwe muvati, vaiva muchikepe pana Mark vakati naiwe muvati kubvira Jesu. Asi sosi mhepo yapana Jona yakabva kumukuru kuna Mwari, yekuti ise munhu waMwari mudirection. Jona audza vanhu solution. Jona anoti varume, nditorei mundikande mumvura, ipapo gungwa richakunyararirai. Asi kuna Mark Jesu anomuka oti peace be still. Hadzisi mhepo dzose dzichanyaradzwa naMwari, nokuti dzimwe dzacho Mwari ndiye ari kutotuma. Munhu waMwari, ndoda kuti uverenge nhano dzawakafamba mukati muupenyu, uone kuti mhepo dziri kukutevera idzi anofanira kupa solution ndi Jesu here kana kuti ndiwe muridzi wadzo? Wakandoromba wega munhu waMwari, kwanofanira ndozvidzosera nokuziva. Ndatiziva mhando yemhepo. Ndati munhu waMwari waitiza wega chikoro, solution unoiziva, chingotsvaka kama past exam unyore form 4. Ndati munhu waMwari unofanira kuziva zviri kukonzeresa. Musapomera Mwari pamwe pacho uriwe mukonzeri wezvinhu. Mwari ari kukuisa mugwara. Ndati ndikandei mumvura mhepo inyarare. Asi Jesu anomuka oti peace be still, vanhu voshamisika. Mhepo yanyarara. Pakakandiwa Jona mumvura, vanhu vakashamisika futi, mhepo yanyarara. Mumba wekwenyu mune mhepo. Ari kukonzera mhepo ndiani? Imwe mhepo inoda Jesu, imwe mhepo inoda iwe mudikani. Wakateerera shoko raMwari, ndoda kuti uve nesilent prayer pauri, utevere mafootprints eupenyu hwako, uone pakatangira mhepo. Ndi Satani here kana kuti ndiwo wakakonzeresa? Ikono uri kunenera vanhu mukati meupenyu. Vanhu vanondivenga, vanhu havandidi. Mhepo yakakonzerwa nani?
Kana vanhu vachikuvenga, mhepo ari diabhorosi akakonzeresa, deedza Jesu muupenyu hwako. Iva nesilent prayer. Udeedze mukomana wepaKalvari ane ropa risina charakatadza, ropa risina charinopomerwa, ropa risina gonorrhea, ropa risina kumboona COVID-19, ropa risina influenza, ropa risina cancer. Komana anoti akadeedzwa zita rake, kingdom yaSatani inosheka. Asi dzimwe mhepo hadzidi kudeedza Jesu mudikani. Hausi kuteerera vabereki, ndosaka zvichikunetsa. Chingofonera vabereki ka, uvati makadini, zvinhu zvakutofamba muupenyu. Just a phone call. Vabereki vakafara, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akuitire zvidhafu-dhafu, Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wekudenga, ndinouya pamberi pechigaro chenyu panguva ino, nekuzvininipisa nekuteuka nemwoyo wakarereka Mwari. Ndiri mutadzi mukuru panyika ino, asi kunamatira vanhu wenyu. Waripo vane mhepo dzinovateverera dzakatumwa nemuvengi. Mhepo idzi dzimwe dzacho dzakatotangwa nevakatofa. Mwari wangu namuponesi, vamwe mhepo idzi dzakatangwa nevasingazive. Vamwe mhepo idzi wakatoudzwa kare kuti hazviperi. Vamwe wakaudzwa kare kuti uchafa iwe usina imba, uchafa uchiroja. Vamwe wakaudzwa kuti uchafa uchingotendereka nenyika. But Mwari noda kudeedza panguva ino, zvaitwa zvaringana, tatenderera nenyika zvaringana. Izwai kuchema kwevanhu wenyu. Mananda ngaanyarare. Peace be still. Vanhu wenyu kana vorara vape hope dzakanaka. Kana vosevenza mari dzavanobata, ngadziye nezvadzinotenga. Itai kuti mhuri dzavo dzigare dziine peace. Vakadzi varemekedze varume, varume varemekedze vakadzi, vana varespekte vabereki vavo, extended family ave nemufaro. Vari kumabasa, nevakuru vemabasa, nevashandi nevashandirwi vave nemufaro. Itai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka nenyika yedu yeZimbabwe. Ndinoinamatira nezita raJesu. Ruoko rwenyu ngarublesse nyika yedu, muchitiregerera kutadza kwedu. Zita renyu rinamatwe nekusingaperi. Amen. Ndinowananda tukumzimera kadzama, Jesu tenzimu ponesi wakatifirayo. Time ironda riwana, iro rinondichenesa, kudzatenziro chenesa, kudzatenziro chenesa. Ndawana upenyu tsva, nyanzva ropa rake, zvitema zvese zvapera apo padzimeyo. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudzatenziro chenesa, kudzatenziro chenesa. Ndamuganda itwa mutsva nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena, naKristu mandiri. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudzatenziro chenesa, kudzatenziro chenesa. Chishamiso tsitsi dzake, ropa rake pasi, mudzi wenyu Jesu chete wakatinunura. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudzatenziro chenesa, kudzatenziro chenesa. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudzatenziro chenesa, kudzatenziro chenesa. Dzimeiro ndariwana,
kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa nomhlobo ligugu lothando kimi uyangithokozisa angingehlukanele sesohlala ndawonye mina sesohlala ndawonye mina naye. He knows that I am longing some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I. And so we work together, my Lord and I. Ndomuza zangu zese Faro nenamo Ndomuza zino ndifadza Anondi Uza zvanoda Nekuyedza kwangu Ticha taura Eni ticha taura wazukuthi andele ngakuthi shumayela izilo sindiso uthangile ngothanda sisebenza ndawonye mina sisebenza ndawonye mina naye sesohlala ndawonye mina naye. And so we work together, my Lord and I. Taura teseyendeni sisebenza ndawonye mina